ukate ya muri sei pane nyaya ndoda kuvhunza but vanhu imi neshuwa here ndiudzei kuti ndofe here ukatenga mombe ine vana 10 haupiwi kana chimhuru kana 1 kuti vana vemombe watenga chingotora nevana vayo but munhu akaita kana vana 2 kana 1 unopiwa zvese but mombe nevana 10 haupiwi kana 1 sei saka muda kundiudza kuti mombe yakakosha kudarika munhu dei munhu anga akakosha chaiko haipiwa munhu sei muchipa munhu muchiziva kuti munhu akakosha saka munhu haana kukosha because chero zvichifamba sei ndikatenga mombe yako mombe kwauri nhasi chero chibva kubhinga chero ine rupawo rwakaleft ndotoigoka right ndotoigadzira kuti rumwe rupawo wafanirwo painenge yasvikira kuratidza kuti welcome yapamba futi kana mombe yako yakakura ichinzi budhumi kumba kwenyu ichinzi budhumi ikaya kumba kwedu haichisiri budhumi yakutoisunduka kana sirapu ndakutoipa zita repamba pangu haikwanisi kuramba ichinzi budhumi zvayakairamba ichiita saka iwewo kana wauya wandiri make sure kuti wakutoita zvandoda anyone because zveikoko ndezveikoko pawauya pana hacho ndo paunoshanda nezvepo because iwewo mombe yako inonzi budhumi yakabvamba kwenichinzi budhumi ndotoichinja zita because hazvii zita repamba pangu kana ukauya nemombe yako ukaisa make ndoichinja make ndoisa yangu because ndaitenga ndopane point yangu pane point yangu ndepekuti munhu aenda zvaanoda nechinhu chake ukaona ndakanyara inoita zvandoda ndikatenga kana mombe yako ine nyanga dzakareba ndodzigura kaa ndozoda hana yako iwo pamwe kuti nyanga dzakaguka but kana ndaitenga hakwanisi kundibvunza kuti ko wagurirei mombe nyanga iyi point yangu iri pakuti unofanirwa kuita zvinoitwa pauri zvawakaita kuuya kana zvawaita kana wainzi muroyi kusabhuku muroyi kubhinga kana uri muroyi kubhishingwe kana wauya kune rimwe saidi kana kukwekwe kana kupa hauchisiri muroyi wakutodaidzwa muchimudaidziro point yangu iri pakuti paunenge wasvika nokonzentrata nezvepapo uchiita zvinhuwo but hauzokosheri zvimwe zvakudhara zvisinei nezvepapo thanks newawa point yangu everybody that point is going to affect everyone but stay safe every day thanks